Muri yeZimbabwe zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Zanu PF yadeedzera mumwe musangano agent meeting. That's the current situation. Hazvina kumira zvakanaka. Mangwana chaichai vanenge vari kutopinda musangano iwoyo. Nezuro vakabva kuita mumwe wanga ungochitaurwa nana Christopher Mutsvangwa vachitaurawo zvavaingotaurawo. Munongomuziva kuti Mutsvangwa anongomwachuka kutaura. Nhasi ndo pati kusangana netsamba iyo iri kubuda pari kunzi the acting secretary general of Zanu PF comrade Advocate Mudenda advises all members of politburo meeting on Thursday 19th 4 o'clock. It will be held at the headquarters of the Revolutionary Party kuJongwe House. Munopaziva paJongwe pepe pasingadiwe kuonekwa nakulenda uchipira nepapo ndo pari kudiwa vanhu kunzi vange vachinoita mumwe musangano. Handisi kuziva kuti nyaya dzedzi kutaurwa pamwe ndo nyaya dzema-2030 dzamuri muchingosimbisana idzodzo, but I'm not sure. But that's the situation. Munozondiudzawo kuti muri kuionawo sei nyaya iyoyo. Ndisingatambise nguva, pane imwe iri kunzi President Emmerson Mnangagwa has issued a stern warning to cabinet ministers who consistently absent themselves from meetings, threatening dire consequences for those who fail to take their responsibilities seriously. Maministers vaya vekuti pamwe vamashefu vamadhara kuti izvo hatichangwatende mameeting. Vazhinji ndakatonzwa zvitonzi kuparliament havasi kuenda, ende Mudenda aitocomplaina nenyaya iyoyo. Maybe meeting yadeedzerwa iyoyo iri kuitwa kuZanu PF headquarters ndo imwe inogona kunge ichida kuaddresswa maministers iyoyo kuti vanenge why vakukura musoro kusvika that extent. Because unongonzwa kuti kuna kazembe ndiani kachingonzi kazembe chete ndio unongonzwa. Mamwe maministers hatichatozive kuti basa ravo ravanenge vachiita ikoko rinenge riri rechii. Right, Zesa iri kubudisawo panapa paHerald. Herald ndeve propaganda, ndabvuma zvangu. Hanzi Zesa restores power after blackout. I don't know kuti kupi after pendacheka marecords ese kuZimbabwe vekuchitungidza vatotaura kuti isi magetsi tatone mazuva tisina, vamwe vataura kuti ma48 hours, vamwe vari takapedzera kumaona Saturday. I don't know kuti chichi kunyatsoitika. Vamwe vari tane ma3 days tapedza tasangana nemagetsi, saka zvekunzi magetsi zvadzoswa kupi ndo zvinhu zviri kutaurwawo panapa nevanhu, but I don't know kuti zvavari kutaura izvi vari kuzviwanawo kupi. Cyclone Chido yapindira paZimbabwe panapa. Wakomanaka kune munhu akarema fodya. Unombozomboida kuti fodya kuita kuumburwa kupururwa kudai hai loss zvechokwadi gazvinzi hakuna business isina loss. Izvi ndakutozvinzwisisawo panapa. Tiri panyaya yekulake Jacob Mafume Harare meya obuda achipindura nyakakomana mene zvekangoroka mufezi kaya kantoda kuti mbopuwa mpama chaiyo kuti kanyatsonzwisisa. I don't know that guy anonyatsofunga sei chaicho, because kana pese pari kunzi pari kudiwa solution anobuda achirasa nyaya zvino zvekuti unosha pari kungodzera komana gadzirisai problem yekuti muleki mazara nigirikini fish dzapera kufa, leki yozara nematuzi shosho ari makuru muri ko kumaofisi ko muri pamabasa. What's that? So response yake panapa iri kubuda yakadai so. I don't know kuti imimi munoionawo sei, but you will tell me kuti munenge muchizoionawo sei response yake. Pari kunzi Harare Mayor Jacob Mafume said that the informal settlement sprouting Harare Lake Chuvero, the city's main source of water, have exhibited the population of the crucial water source. During a press briefing on Tuesday to update journalists on the contamination of Lake Chuvero, Mafume said that there is an urgent need to either halt or regulate the informal settlements. Mafume also pointed out that the city council is relying on obsolete infrastructure that was originally built for a much smaller population, said Mafume. Apedza zvake mukomana. You tell me what you think. Apindura imega nyaya yacho munondiudzawo. Nhasi sekutaura kwandambozviita handina nguva yekunyanyotambisa, handisi kutambisa nguva ndiri panapa. So kune vane zvizhinji zvekunge muchitaurawo kana kukomenda, nhamba ndidzo ndinongosiya pascreen mosara muchindiudzawo. But zvanhasi sarai muchiteerera this audio muzondiudzawo kuti muri kufunga chii pamusoro peaudio iyoyo. Ngatisanganei mucomment section. Zvakaoma kana munhu akupa zita reroundabout nickname not zita rake, at least maybe denge yanzi dambudzo roundabout raitori nani anokupa nickname mazita ekuhondo. Zvinhu hazvimeke sense paruzhinji rweZimbabwe according nemamiriro akaita nyika, kuti bridge yeye rakakosta mari yakashandiswa kuvaka paroundabout baba.
imari inokwanisa kugadzira road dzemuchitungwiza from Zenge St Mary's up to Unity L road dzigadzirwa. Asi pakangogadzirwa road yekungoti unongoda kufamba uchingotaura ndakaisa bridge, ndakaisa high, ndakaisa flyover, ndakaisa chi. Hazvishandi kuvanhu, hazvina profit kuvanhu izvo. Chero mukapa zita ikonomi haikwiri. Dei makangopasiya pakadaro pachingonzi pambudziko zvine basa rei. Hazvina zvazvinobhadhara kuvanhu izvozvo izvo. Ikonomi nyika iri pasi, mungori pamupira zvemabridge. Hapana munhu akamboapply kugovernment yekuZimbabwe achiti akuda bridge. Kana hapana munhu akamboti pambudzi hapachafambiki. Paingoiswa marobots kana zvinetsa macontrol nemarobots. Asi muchidevelopa dzimba dziri mudhuze imomo, mudevelopa maroads ari mudhuze imomo, nana Glenora mudhuze nemubudzi. Mukadii makagadzirwa road inobva pambudzi ichienda kwaSeke, yakangonaka mbichana chete. Vaitanga kupinda kudzimba kwava makumi. Saka ndinoziva kuti izvo zviri kuitwa negovernment zviri kubenefit ani, because vanhu vari kutambura. Tiri kutambura chaizvo kwete zvekutamba. Saka handizivi kuti zvine chekuita here nevana veZimbabwe zvebridge izvo, kana kuvhurwa kwaro kana kusavhurwa kwaro. Hapana chatinoona. Kana usina hupfu nyangu ukanoserebhureta unongodzoka uchiona husipo. Icho chatiri kuda, itai zvinhu zviri kudiwa nevanhu. Kana muchizviti makahwina, itai zviri kudiwa nevanhu. Haikona kuita zvamunoda izvo, pamangofunga kudzimikira bridge mangoisa, pamangofunga kuita zvamunoda kuita moita. Kwete. Zvino muHarare chamvura yepapombi inoyera kuiona ichibuda. Bridge iroro mari yamakashandisa, mukadai makaenda kunobva mvura uko, makanogadzira mishini, motrita mvura, mapipes obuda mvura. Kwete zvokuti chibhorani kugoko, chibhorani mutown, chibhorani mugoko, chibhorani muwaterfalls. Hazvimeki sense zviya. Hazvina kumboziya anogara kuruzevha zviya. Town yekuZimbabwe yangofanana nekumusha. So ungadzimikire chibhorani mutown muwaterfalls zviya, munana Maubra muya, munana Grange muya, utoona mune chibhorani. Tarisai Botswana, kumaruzevha kune mvura, kuruzevha kune magetsi. Zvese zviri mutown zviriko kuruzevha. Kunokolektwa marara kumagabhiji, anotakurwa kutorwa nemota dzikanzi kutakura marara kuruzevha. Chiendai kwenyu. Ukatoona pamba pane mvura ndepaminista. Ukatoona pane magetsi pane vakuru. Asi muri kutenderera muri kuita basa rokuvhura mumwe. Zuro ndizuro mavhura chechi, zuro ndizuro mapabridge zita. Muchisiya pane problem chaipo pari kudiwa nevanhu. Mangwana mufumba muchiti kwai tivhoterei. Tokuvhoterei taonei chamatiitira. Bridge iroro magadziri rinofambwa nani? Rinofambwa nemi vakuru. Ndimi munofamba iko kuitoenda kotonodii? Nemamiriro akaita zvoti chinotsvaga chii kubridge kuti katiendera kuchitungwiza kwedu iko kuti right. Zvimwe zvinhu itai muone kuti muri kufadza vanhu vato muri kuzvifadza. Mune makutinetsa 2028 apa tivhoterei muchirova vanhu kuti pindai mabhazi muende kumusangano. Asi kubva pamakahwina hamuna chamaita chinonakidza. Makomba road kuchitungwiza uko hakuna mota inofamba. Kuchuku kutenga mashokisi every week. Hamumbozvifungi izvozvo. Kana munongofunga zvongoita zvokuti mungoonererwa. Tazodai. Maizviitirai imimi hamuna kuitira nyika. Zimbabwe ngativhurei meso. Ngativhurei meso titarise kuti vanhu vari kudei choita zviri kuda vanhu. Kwete zviri kuda imimi. Kwete kufadza vakuru. Kuti mugare pamakagara ipapo ivhoti yomwe munhu. Vanhu vakasakuvhoterai futi mune makuzvivhotera. Zvobatsirei izvozvo? Ngatichangamukei maZimbabwe, ngatichangamukei.